Saka inini manje kuti mukwanise kuita mari kudrive zvamunodrive, you have to be part of the system yekugamuchidzana mari. Saka as long as you are outside the system, circulation yemari haupindi. Saka ndopono engineer company yako kuti ipinde at their level so that people come and buy from you and they give you order. Hello? Saka mtaona kuti Josefa nebasa lake une nzvimbo dzaipota achisvika dzimwe achirega. No matter what he was carrying inside of him, the job and his income ine nzvimbo zvaimulimita kuenda kumwe. Hello? Hello? Zvataitaura baba kuti munomboziva here kuti ndege yakachipa kudarika bhazi. Pane mumwe namanje ari munhu hazvitendi zvatokutaura pano. Problem ndekuti takatangira 1992 achinzwa ndiwe here mundiwa. Zvakatangira 91 nguva yeisa achipira AVM kuenda kuMondoro. Zvikapinda mugazi kuti uwe bhazi. Chero bhazi rikaitwa 1.2 anopinda. Ndege ichita 600 because maari pfungwa dzakapinda kuti ndege inodhura. Angofunga kusvika pawebsite chekati asinomboita mari iwena Joburg. Inogona kuwa kusvika ku400. Azviite bhazi rinenge rachipadarika negazi. But unoona mari vakazara vakuru. Maboya ari 1 ndiye apenyerwa. And tisazotanga kudhura manje kana maZimbabwe dzimaudzwa so manje meshe mangeenda pa. Ona ndo atemangu oko anozopita. But zvino vanochipisirana so. Ndinanonizwa. Saka tiketi rinoona musana munhu azvizivi because bhazi ndo rakachipa. Dzapera kufamba ndege dzisina vanhu vengi bozi vanhu vazoziva. So Joseph une kuba kunhu kwaasingapindi nekuba kwaanopinda. Izvozvo zvakaafekta generation iri kuuya although ine chipo. Lifestyle of Joseph and Mary, they were poor that time. Gutaravani is not wrong. Gutaravani. Is there anything good that will come out of Nazareth? Jesus ana kudisputa. Mumwe mudzidzi akamutaurira Nathaniel ana kudisputa. What is there anything good that will come out of Nazareth? Ana kuti no, there's something good. Ana paramba because it's true. We are all. Hello? Jesus and Maria, you are poor. She got a mean and to Mamuri. The woman Arisha here has 100%. But because you are poor, as long as he is still in the belly, I'm conditioning him. Mbereko ya mbereka achirimo chete asadabuda uchazalirwa mimba yao na kushuku. Saka utaona kuti Maria na Josefa mimba ya rwadza vanonzi vakaenda kunotsvaga pekuti vazvarire mwana, but vaenda kunotsvaga pekuzvarira mwana vanzi vakashaya in iri available. Ndobva pazvinhu zvose ndobva vaenda kudanga kune mombe kune makwai. Wavakatakura ndiani? But nekuda kuti ngazi vanhu vakatapudzana vakagamuchidzana nhamo. Mahotera anodhura aivapo anga apera ndo aikwanisa pafo. Ndosaka utoona kuti statement yekuti ukati life is hard, afanga ungoti life is hard. Unenge wabatira vazhinji unofanirwa kuti life is hard for me. Haipana kugumisira pakuti upenyu hwakaoma. Unoti upenyu hwakandiomera.
Kana uchikunaje watu upezwa sei? Yes. Pesa na kuti yopano. Vanhu vanopesika vafika hembe singafiki kana kuti chi. Hakuzi kuti dzashota unofita munhu. Kana kuti kwashaikwa size. Iripo. But in a price. Liar. Darame ndikunzwa mwana wa Afrika. Darame ndikunzwa Afrika. Hakuna singada mdzimai akanaka kana murume akanaka. Mira nditsike mandomasi. But of course maisha moyo ipapo isimu. Asidai wewe ni mali wewe shamali wewe. Kuna imele vya waienda. Kana bana pasranga wewe huyo. Topindra kuno, ngada basi bogoti. Ngada pay. Mali. Daile. Unaona chika ni mali ya chinja munana kuchinja. Mali yakafane mvura. Mukanodiriza panze ifunobuditsa zvirimo. Marino amplifier. That is already in you. Namo ini zaino limita munhu. Hello? Yes. Pazvinhu zvose muupenyu zvaungashaya. Usashaya kamani. Nhamo yakaipa. Udzari padhuze kuti nhamo haipe. Dela kunemba ira ya TV black and white. Kaenda kunoona kuraini 1. Maipo wako ndisheni manana inousibisa flow yangu. Kufua hiyo dati wa mzikwa. Na sisi kwa huru tumsibisa. Kwa ndi magazini ngati. Tell 12 June thank you go. Manishi kaipa kwa mtu anausibisa shi flow. Gani ile panze chona anda teka tena panze. Namo vakadati nasitakuna ndega so munonoka ndo havavhuri vari noka gavetiwa tv chitema ezogini vajonbini vatu vakagavesoe musoro wemunhu mubawe havhuri nhamo inokupa condition for life. Ndinarumbidzwa bana. Ndosaka vanoti dzimwe Christmas kuZimbabwe kune vanhu vadairozva kuti ava vanogara vachipinda marai paChristmas. Vaiona vanhu vaimhanya kunoviga poto somwe kuisa poto pasipendibhedha nekuti vanozva kuti chikafu hachizokwanira vana akomana udzari patidzi kuti nhama haipa. But you chase refuse to be poor. Refuse. Takaipisisa. But now by a poor man, though he has wisdom, he is despised. Pane vanhu vakafirwa nemota rimwe vhiri rakonja vana spare vaiva nespare actually but rimwe radai toita sei vasunungura vakaisa spare vadzosera spare vaisa spare ndokubva vashaya manatsi avabvisa pavhiri esarifo vakashaya gara 1 hour kutiarumani vhiri rikweva tifunge newani hazvidi pakebva kwetinofa Pakabenzi richipenga mabanana mazikoti ndobva rasvika kuti stupid people stupid visai wanowana mamusonge vhiri vanhu vakagara futi mamwe maawa varipo kusvika 1 tivachipenzi nawo zvakataurera kadi kabvisa 1 apa tikasunga tese tofamba netripnai
But because they thought he was crazy, those are like now. That was to live in one of mine. Don't be somebody got to pull me moving. I didn't marry. Number two, advice. But I don't think for me. I'm nice. Thankful. But I'm not how. And as I know, I don't know. Kugaiba munane mari so kuti God is good munane vanoti God is good. Ono sapaka chitaura so. Hata chitaura kana zvakanga. Apana pachawakabva. That's what I'm feeling for. That's what I'm doing. Why do I say one from wherever so many? She now to go. Do I see what she drive? One of us. I was saying, she can lose a national for 2,000. I'm running around for a shout. See, Jamasian, shy. Mamma, Mambasa, shy. I think that's a little hello. Now, should be. Bang, you know, focus on Musugan and software. Booty got out of Ghana. Bow down and worship Panaburi. How are you? Do you remember Bataina Mata? Booty make a police show. Why don't I judge him that you why is that team of food? Vamos on the way to put a medicine of very man. Why is that in the intersection? Kushaya. She not the one, I don't it. I have them on one man. China to not dealing with fish. I have a problem. Problem not that. I want to know is humiliated. Sumuka. Tamuka, Sumuka. Manu, what? The money is that. Right. But it's not his fault. Although he's going to become a doctor. But as long as actually under the influence of the womb of his father and mother, he's subject to their lifestyle. Sakautono Jesu chero ari mwari wumbu ya mbereka ina mari vakatsvaga saona kuti mari yakaisvika toita sei panapa apadhura but tikaenda fiti apa manepu yezvino life yachinja vana mai vana vachada manepu ngoitai mapamba chete osaka one show amwesa tenga mapamba aiwa vana mai ngatidei mari dai amen kumwe kurwara kunoita vana kuisa muviri inyaya yekuti mbatya dzavo dzavakapfeka imwe chete pasvono dzinenge dzaane umutu dzaane ziya dzaane chi aiwa ndinanonizirani pana kuenda kubaby clinic so taura tinofugwa nemunhu mukuru chi no ndinanonizirani pana vana mai dai amen zvimwewo zvinokadzika mulife usati waita mari kavha chirega kubva kuratidza kuti zvishuwa uye haana mari kana wigi dzichikumbirwa oisa wigi mumusoro hakuna uyane mapanzi handi zvinofushirika mamwe mapundu ngazogwe black or power
kumba. Zvinoda kuti zvikavhe ngazvive sei? Ngazvikavhe. Imbotarisa munhu ari padhuze newe. Hakuzodanora vanhu vakanaka munhu waurikuona. Mbedha une chidhina chakajeka. But hazvirekeki. Unoona glory yaMwari. Ukatitarisa wene nhambo mhani bhedha wewe. Unoona future. Teka zvinoprofita ramangwana. Teka zvinotaura kuti uchagarika. Teka zvinoprofita greatness. Teka zvinotaura kuti unojaira mhani. Teka zvinotaura kuti uri kuenda somewhere. Step yako ngaiprofite. Musoro wako ngauprofite. Mbatya ngadziprofite. Paunoshaura imba zvine style. Paunotaura zvine style.